Right. Muri Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tipo panapa patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinofambira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe, munyika yedu ino yechizvarirwa chedu. Nezvinhu zvakawanda zvinoitika, zvinotyisa, zvinovhundutsa, zvinokatyamadza. But ini ndiri nyaya inogara ichindinetsa yakaitika kuEpworth yaamai Fungai naFungai. Yaamai wakanga vakarombera kuChinyamukuta, then mwana akazenge akutambudzwa nazvo, uyezve chakazenge chakuitika ndechekuti mukadzi aita akabata pamuviri wemwana, muroora wamai avo aita akabata pamuviri, mwana aibva afa kusvika azozvara chinhu chaakazvara chinotyisa kwazvo, akazobatsirwa namadzibaba Mhozi. So nawo ndira madzibaba Mhozi da kuti vamboyatsonditsanangurire nyaya iyi kuti zvakamboyatsofamba chii changa chaitika, ndio yatoti back to sender here kana kuti chii chaizvo chaizvo. Saka ndichakurukutidza madzibaba ndovapinza muchirongwa, then wotitsanangurira kuti zvii zvakambofamba sei. I know kuti kune vamwe vanhu vasina kuona that video, ndichati play futi panapa so that munogona kunzwisisawo nyaya iyi kana pachinge paino ane masituation akaita seiwaya akasununguka kubata madzibaba Mhozi nguva chero. Nhamba ndichakusiyirai panapa. Madzibaba Mhozi, munofara here? Tinofara. Makadiwa DJ Sparks? Ini ndinofara madzibaba. Amati uri sei upenyu? Upenyu uri nani? Madzibaba, ini ndine nyaya inogara ichindinetsa, nyaya inogara ichindidya mwoyo, inyaya yatakamboita ndifunga pane time yatifambei yaFungai naamai wake. Okay. I think ndaona mukana wekuti mumboyatsotitsanangure kuti zvakamboyatsofamba sei, chii chanyatsoitika, ndio back to sender yamakaita paya kana kuti zvakamira sei? Nauya mai vaFungai naFungai makore apera ndo back to sender iyoyo, ndo back to sender yacho iyoyo. Pana vamwe vanhu vasina kunyatsoona, munoona kuti samarizira nyaya yacho kana tongoplaya video vanhu voona then mozoyatsokurukura. Ndinogona zvangu kungotaura zvaiitika paya panhauya, asi ndofunga pavidhiyo ndofunga inofanira kuve iripo. Nhau yaiitika ndeyekuti Fungai akatora mukadzi wake, vawanana vakaita dambudziko rembereko, vachiti akabata pamiri. Pamiri papo paibva pabva zvichingodaro kwemakore, kusvikira vazosununguka chimwe chinhu changa chisinganzwisike kuti chaachiri chii. Saka zvakavatambudza nekuvanetsa kusvikira vazonditsvaga, vakauya kudare kwandaishandira, uya nenyaya vachichema nenhau iyoyo. So zvandakaita ndezvokuti ini ndakatoona kuti chii chiri kuitika, asi handina kuvaudza. Ndakatozviona kuti pane munhu wepadhuze ari kuita zvinhu izvi, asiwo handina kuvatsanangurira. Ndakangovapa munamato, ndakangovati regerai ndikugadzirire munamato. Ndavagadzira munamato, ndo pavakanosangana nezvavakasangana nazvo kumba kwavo. Ndo pavakazoona kuti zviya ndiani. Saka zviri pavidhiyo vanga vari pane zvaiitika pana amai vavo nemuroora neurombwa hwavo. Mai vacho vakanga vanorombera hwenyamukuta, saka pane zvaiitikawo pamishonga yavo, saka ndo yaidya vana vemwana. Saka tomboti muchidimbu ndo zvakaitika ipapo DJ Sparks. Ndo back to sender yachona iyoyo. Zvakaitika pavidhiyo iroro ndo back to sender yekuti kana munhu achinge aita utsinye pane mumwe munhu, abata zvisina kunaka, isusu hatitaure kuti wakagadzirwa nani, tinongogadzira minamato. Zvinhu zviya zvodzokera kune akazviita chete. Ndo zvatakangoita chete kuti munhu aikanganisa upenyu hwaFungai nemukadzi wake, zvinhu zvake zvidzokere, ende vambva vamuziya vega futi, nekuti hatinange tinongogadzira kuti munhu azvionere ega, iyo tozotiudza. Alright. Muri Zimbabwe, I think kuti munyatsonzwisise nyaya iri panapa, kuti munyatsounderstanda nyaya kuti yakabva kupi ichienda kupi, tichaplaya video ramai vacho titsanangura nyaya yacho so that munokwanisa kubatsirika nekunzwisisa kuti mabatsirwo akaitwa, anova mabatsirwo anokatyamadza,
zvikuru nekuti zvinhu zvinotyisa zvinhu zvinosirisa kuti mai vangadaro kumwana wavo. Saka chakuplayirai vhidhiyo yacho then totadzwa na madzibaba tobva tataura nawo. Saka vhidhiyo racho saka muzuva ranhasi ndinamukoma Fungai nina amai vavo kuti zvinhu zvive pachena because vanhu vanowanzotaura pazimu reti ITV pana kuti Sparks unogona kutaura zvimwe zvinhu zvasinganzwisise kuti ukutaura chokwadi rega tiri kunyepa. Saka ndikufara nhasi ndakwanisa kudaidza Fungai naamai vake kustudio kwedu kuti titaure nawo tidiscase nawo tinzwe kuti zvakamira sei nyaya yakambofamba sei. Saka kune vatanga kuti joina muchirongwa nhasi pasina kunge vanzwa nyaya iyi kuti yakanga yakafamba sei. Ndichaita kuti mukoma Fungai wangoisamaraize mbijana wangoitaure kuita kuti munhu wese even ataka kuona vhidhiyo ino ataka kunzwisa kuti nyaya yacho yanga yakamira sei yanga ichifamba sei. Saka ndinotanga ndikuchinamidzai muchirongwa mukoma Fungai ndinokuchinamidzai muchirongwa. Makadii mukoma. Makadii zvenyu mama. Aiwa tinofara amai. Amai ndofunga pane nyaya takambotaura panapa namukoma vachiti ati vane dambudziko rakasangana mukurarama kwavo zvaitika mumereji yavo. Saka vanhu vazhinji vakaiona program iyoyo but pakanga paine kakusawirirana kana kuti mumacomment section kaita vanhu vachinza Sparks nyaya iyi yakaitika zvishuwo here zvakaitika kupi zvakafamba sei. Saka ndosaka takudaidzaiwo muzuva ranhasi kuti munyatsotsananguriro side renyu renyaya. Saka ndofunga mhuri yeZimbabwe pane vasina kunzwa nyaya ndichakuda mukoma Fungai wangoitsanangura futi pekutanga kuitira kuti ijeke ive pachena. Totenda chakaitika ndechekuti ndine mukadzi wangu wandakaroora tatove 9 years tiri tese. Saka zvinoitika ndezvekuti mukadzi wangu aingoti akaita pamuviri 7 months 6 months pamuviri painyangara 7 months 6 months pamuviri painyangara potobva. Saka ane kiano kaiti painodzi pamuviri pai pabva pane kano kaizvara so kanenge kachidhorere kuti kakasingazwisisi kano kaingobudisa asi haazi munhu kuti tingatika munhu amene zvaingoitika so. Saka zvakaitika ndezvekuti takazoenda kwamadzibaba Mosi takazwa nezvamadzibaba Mosi ndobva taenda kwamadzibaba Mosi tasvika kwamadzibaba Mosi madzibaba Mosi akati aiwa mauya panapa kandopa zvinoperera panapa regai ndikuitire muteuro asi muteuro nhasi dongo kupai muteuro chete kuti munoshandisa muri kumba kwenyu mashandisa muri kumba kwenyu asi mune zvamuchaona kana muri kumba kwenyu. Ndobva tapuwa muteuro ndobva taenda sekutaurwa tataitwa nemweya wamadzibaba Mosi ngezvikati vatashandisa muteuro wedu tapedza kushandisa muteuro wedu kuma usiku so kuma tutiko wamene matu waneleka kuti past 1 ipo papa ndopakabva pachema kubedroom kwamai vangu pachema kubedroom kwamai vangu wewe kwati vatadza kochi ndakatotoya pamwe sambuya nyamukuta pane munhu ari kusunungutsa ari kuchema ipo asi ndibva madzimai ambo ndakati ndimai wari kuchema haiwa asi munhu ari kuzvara munhu ndimai chaiwo ndibva ndati takazoita dori kutoita kupwanya bhozi wangu wakatokiyana mukati kupwanya dori yakutsva mai wakatorara pasi wakatoumburuka vari kubhirika vari kubuditsa ropa dumbu ratozvimba kutodai kuita mukadzi akazvitakura che ndobva ndati kwameno tikaita seko pana ikatoita kuchipatara tsvaga mota tiri kuchipatara seusiku manje kuti tichakwanisa kuenda kuchipatara izwa tina mota taitotadza kuti no hai hatichaone mota yaya manje tikati tipa kutsvaga mota tikati agane mufuna madzibaba tikati madzibaba ndoda mdziko tawa naro tasangana naro kuno kuswa madzibaba nyari pano ndeuti moto yakuno kumangwana moto yakuno kundikubatsire seusiku iwa itoti kana muchikwanisa henyu kana musingakwanisi moya mangwana. Saka takati takatozoita mai okura takatosunga because wangu wakutoita sele munhu akutodi akutorasika njere zvasasanzwisika zvangu wakuita zvacho tipa kudaro matipa kuti atochita setoita tisatero madzibaba mai wayo wakabva wasununguka chini because ini madzimai wangu aingoti paunobva pamwiri pavo vaizvarakanuka wakaeka uchingozvarakanuka wakaeka semukano kaizvarwa nemadzimai angu ini ndo semukano kakazosunungukwa namai wangu iwa musi wacho iwoyo zokuti ndakashamisika ndikati akakano akandirombosona kaikaika pasi panongodzi madzimai waita misikereji madzimai kwadiya ameno ndokakabva zvaro asi awa manje mai wangu zvakangoitika one day because baba wangu wakafa kudharidhari ndikati wakomana tochiita sekomana takazongorara kwako wasunga ufumire mangwana acho kwakubva taenda nawo kwamadzibaba kwaya ndopa takazosvika kwamadzibaba kwaya kwakubva tachidi vatachizoudzwa dambudziko kwakavanziva madzibaba chiregai takatadzokeredza pfungwa dzavo semunhu angakurasika njere so wakabva wachitanga kuchigadzirwa njere dzavo ndobva wachizotsanangurirwawo kubva wakatsirwa kubva wachizotsanangurirwawo dambudziko ravo nezvikwanga zvakatangira. Alright, muri Zimbabwe ndo mumiriro wakaita nyaya dambudziko rakanga rina mukoma nderekuti vaiti mudzimai wavo pana wakaona program last time vaiti mudzimai wavo aiti akaita pamuviri abva pamuviri ipapo maybe pa 6 months 7 months but vaisaziva kuti chii dambudziko kukonzesa kuti mudzimai wabva pamuviri kusvika vazoenda kumasove wapiwa mushonga wakapiwa ndokutanga kwedambudziko raamai ratada kutaura nezvavo panapa. Amai pati pamwe amai nyaya yataona mukomana tainzwa
imi mazosvikawo kwamadzibaba muzi mataura nawo chii chakatsanangudzo dzenyu dzanga dzakamirawo sei? Chakaitika ndechekuti madzibaba pawaindibvunza hongu ndaidaira nekuti zvinhu zvacho zvakaitika. Chii chakanyatsoitika muri Zimbabwe? Ndode kuziva mai kuti chii chakanyatsoitika kuti muzosvika pakunzi imimi sevanyamukuta veibatsira vanhu makanga makuzvara chinhu chinonzi chinotyisa zvakadaro? Chakaitika ndechekudai mwana wangu, inini ndakaenda kuMozambique nokuti panharaunda pandaigara tanga tiri ana mbuya nyamukuta 3. Saka unoziva kuti kana muchiita zvezvemakwikwa iwe unenge uchida kuti uwanewo zvakaita sei zvakawandawo semari taipiwa iri mari taida kuti ndifadzewo mhuri yangu. Saka pandakaenda kuMozambique kun'anga yandakafambira yakanosvika ikandipawo kamuti ikati mai endai modyara. Madyara kamuti aka panongouyawo munhu achida kubatsirwa imotenderera. Saka ndaingoita saizvozvo ichitenderera kamuti kangu kaya ndichisununguka saka vanhu vangu handina kuziva kuti idambudziko randaisa mukati memusha. Ndaitototiwo ndikubatsira vanhu nevana vangu vachionawo chikafu. Saka kubatsira kwandaita kuye vana vanguwo tichidyawo tichiguta. Nini chibatsirawo vanhu vangu zvekuti mari here aiwa ndasingatauri mwana wangu vanga vakuita kudai vanhu vachiuya ndichisungunutsa. Saka pandakazongewo ndafamba nguva nenguvawo vamwe vangu vachingotaura kuti pamba apa pakangooma asi ndasina basa nazvo nokuti ndaida vana vangu toite sei vararame ndikuendesa vana kuchikoro. Ifunga munoziva makore aidu anaya tichikura vana kuguta ndokwaidiwa. Saka inini ndosaka ndakanotorawo zvinhu zvangu ndiri vari kuita sei kuraramisa mhuri yangu. Handina kuziva kuti nditokuwadza vana. Muri Zimbabwe ndafunga muri kunzwa side ramai vakutaura kuti zvinhu havana kuzvitora vachiziva kuti ringava riri dambudziko ravari kuisa mumusha, but vakazvitora vachiti basa ravo ravaiita richinyamukuta rambe richifamba vaone maclients akawanda, vaone macustoma akawanda, asi dambudziko rakazinga rava mumusha rakukanganisa mwana wavo kuti paanoita pamuviri paya anobva abva pamuviri pacho. Saka imimi mabatsirwa namadzibaba Moze hazvina kumbozodzoka zvinhu zvazve chii chakazviitika izvezvi zvimuri right mukugara zvakanaka nemhuri yenyu? Haiya zvinhu zvindiri right ndikutogara zvakanaka nemhuri yangu tikutofara. Asi basa renyu ramaita sanyamukuta muchiri kuita zvenyu? Madzibaba akambondindimire zvishoma nokuti vachiri kundibatsira dzandapera kubatsiriwa. Aiwa amai ndafana neinformation yamatipa muzuva ranhasi. Kuna zvinhu zvinofadza kuti manzwisisawo kuti muti kuhostei panapa muudze mhuri yeZimbabwe kuti vanhu vazive, because ndinotenda kuti paprogramu iyoyi mumwe anodzidzawo kuti kana ndichita basa rangu remaoko pamwe pacho ndingosiye zvakadaro sometimes ndakada kufamba kuti ndizviwedzeredze zvinogona kuzokwepedzisira zvakuita se zvakukwadza musha. Aiwa ndinofara amai. Amene mukoma mune zvimwe zvekutaura here? Asi naamai makagara ino zvakanaka? Namai ndakagara hangu zvakanaka nenyaya yekuti dambudziko rakaitika ndekuti awa ndimai wangu dai kuri kunzi wangu wasiri mai wangu kwavo dai takasvika pakutorwisana zvokuti taikuwadzana kana kutemana nematemo. Asi ndakazoudzwawo nevanhu zvikanzi samai dai wangu wari nyadzi muroyi kana wanyaite zvawaita inyaya yekuti ndimai wako dai wakatondiuraya ndichitori mudumbu mavo asi wanokwanisa kudaro heya zvinhu zvaingoitikawo. Saka bva ipapanda ndakadzongoona kuti samai wangu hapana zvatingaita ngatingodini ndivo mai wangu kandibereka. Saka tina kwatinovarasira takutofara kutoti zvatoapo takutoenda kumberi tichiwiriranawo iwo zvemushonga dzavo idzodzo takazofara kuti madzibaba vakatibatsira ngawatisiya zvemushonga takuchichiita zvechaizvo kana itakatoti watoenda kuchechi mai watonasa kunamata chechi chaichaivo kuti zvenganga zvezvo hazvinazvo zvinoita kana uchikwanisa kwana madzibaba moziko koko wachinonamatawo kwete zvokuti zvemushonga hazvibatsiri zvezve hazvitombodiwi mishonga idiwi inoparadza tine mhuri yangu yakatowandisa asi ndakazosvika makoma kokuti haiwa hazvisina basa ndakawaregerera ndimai kana iwo ukandiregererawo samai wangu nokuti ndiri kuti ndiwepo ndiwe iwawo. Saka ndikada kuti hasha hapana kwatodini kwatosvika asi haiwa tigere hedu zvakanaka namai wangu. Alright, aiwa ndafara mukoma asi izvozvi maane mwana here? Iyo kwaane mwana patova nemwana kwaane kamwana aiwa kwaane kamwana kamukomana. Makorokoto
mato aiwa tinotenda aiwa tinotenda ndofunga muri Zimbabwe manzwa zvese zvatara muzuva nhasi kuti patinenge tichi panapa tinoudza zvinhu zvechokwadi tinoudza zvinhu zvinenge zvichiitika chaizvo saka in case kana pachinge paine vanozoda kusangana namadzibaba Mhoze vachida kuzotaura nawo vachinge nematambudziko avainawo kuti vabatsirwe namadzibaba Mhoze namba dzamadzibaba Mhoze ndidzo dziri pascreen apa. Zvakaoma madzibaba, ndofunga taona vhidhiyo iri ende ivhidhiyo rinotyisa rinokashikamadza ezvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Saka madzibaba, imi pamunobatsira munoshandisa chii kuti zvinhu zviitike? Mune zvamunopa munhu here kuti aite? Munotoshanda sei? Ina handina zvandinopa munhu, but ndinonamata, ndinomunamatira, ndine munamato wandinomuitira pazvinhu zvake. Kana ndakubata dare rezvinhu zvake ndinomisa mudare, ndoisa nyaya dzake mudare mangu, ndoita minamato, upenyu hwake hunenge hwatariswa neminamato. Saka chese chinenge chakuitika muupenyu hwake, chese chakaipa chinoda kuitika paari, minamato yaya inenge yakutongoshanda paupenyu hwake. Handina chandinopa munhu ende handina chandinacho, asi kungoti isimba bedzi randinoshandisa iroro remunamato weGo Back to Sender, wekuti munhu aitira chinhu chakaipa, aitira munhu asina mhosva, kunyanya munhu asina mhosva chinhu chakaipa, kunyanya kana munhu yeye asina mhosva akaitirwa chinhu chakaipa, chinhu icho chinodzokera kumuridzi wacho, chese chaaitirwa zvacho, chemhando ipi zvacho. Alright. Saka munoshandisa mapicture acho here memunhu wacho here kana munoshandisa? Ya, ndinongoshandisa mapicture iwaya nemazita, ndomisa mudare rangu, ndoona kuti zviri kuitwa paari nemuvengi. Mumwe munhu anogona kutoitwa rombe chairo rekuti arongosenza asi hapana chiri kubuda, kuri kuda kwekushandiswa nemushonga. Saka inini zvandinoita kana takanangana neGo Back to Sender, zvandinoita zvakati wandei. Kana takanangana neGo Back to Sender, munhu weye akamugadzira waya ndiye anotoita rombe rekupedzisira, zvinodzokera kwaari. Uyo urombe uchibva wapera futi paari, because zvinongobva kwaari zvichibva zvadzokera kumuridzi. So ndo mafambiro azvinenge zvichitongoita, but zvinotodzokera kwazvabva, kwazvakaitwa. Kunze kwekunge munhu ata anoda kuti zvingobviswa, hadi kuti zvidzokere kwazvakabva, but iyo munamato yeyo nzira iyoyo yatiri kutaura nezvayo ndo munamato weGo Back to Sender wandinoshandisa iwoyo. Saka zvimwe zvinhu zvamunobatsira zvinhu zvakaita sei madzibaba? Zvakati wandei zvandinobatsira, nekuti ndinouchika, pane misha isingafambe zvakanaka, tinogadzira, pane wanano dzinongosheka zvisinganzwisike nekuda kwemweya yakaipa, tinogadzira, kunyanya pane kufoira chaiko kwemweya tsvina chaiko kwekuti mwana wako anogona kutanga achigona, vanhu vanotumira mamhepo ipapo kuti atange kudonha brain, atange zvokuti wega unotongoona kuti pane jelasi rakaitwa apo, pane shanje dzakaitwa, pane munhu akagodoka nemagonero emwana wako. Saka unoona mwana uyo akutadza. Zvese tinoita minamato iyoyo futi, tichishandisa futi Go Back to Sender iyoyo. Saka tinoita zvakawanda, kunyanya tichishandisa Go Back to Sender pazvinhu. Kana tiri munamato weGo Back to Sender, kwazvakabva zvinodzokera. Alright. Ndada kubvunza kuti zoni ameno mune mamwe mashoko amungataurire pamusoro maybe pevhidhiyo ine zviri kuitika mazuva ano, kana ine mashoko amungade kuudza vanhu vanenge vaine matambudziko akasiyana siyana? Ya, kune zvakawanda zviri kuitika zvokuti mumwe munhu anongotorerwa murume wake nemumwe munhu usinganzwisike, oshandisirwa mushonga wekuti asadzoke kumba. So tinoita futi munamato weGo Back to Sender wekuti murume anobva atongosiya munheya zvachose achidzokera kumba kwake, because kana paine chakashandiswa chete munamato iye unotomudzorera ende anobva atofuratira kuya zvachose. Tine zvakawanda utsinye unoshandiswa, mumwe munhu ada kutoti mumwe munhu abude basa chaizvo, zvakawanda, nzira dzakawanda dzinoshandiswa. Munhu anogona kutoshandisa zita remunhu kana kuenda kwaanoenda otoda kuti abude basa kana kuti adai, achingoshandisa munamato iyoyo. Kana ndasangana nemunhu yeye ndakamuitira munamato, munhu yeye ndiye ari kutobuda basa, uyo ari kutosara ari pabasa. Saka zvakawanda zvatinoita, tinobatsira vanhu vasiri kuona mari dzavo mafambiro adzo, vasiri kuona mabhizinesi avo mafambiro avo, vasiri kuona nzira dzeupenyu hwekurarama, zvakare kusanganisira
pane vamwe vanhu kana vanotochera migodhi chaiye mari iyaiya bhandi remari rinotiza tinoita futi minamato. Kune kushaya munhu, pane kushaya mari kwekuda kwekuti pane mweya wetsvina usiri kuda kuti aite mari, saka mumwe munhu achisvika ipapo mubva aita mari. So zvimwe zvinhu zvatinogadzira zvinhu izvozvo, ende back to sender tinoita futi kuti munhu akauya kuzogadzira gomba rako kuti risaite mari iye achiita mari achikushandisa, patinoita go back to sender anotanga kushaya mari yoputika kune uya asina zvaakabata. Alright. Saka ndo maitiro atinenge tichiita ipapo. Ava toda kutendai madzibaba nenguva yenyu yanga muchitaura nesu. Amene muchine zvimwe zvamungade kuudzera muri yeZimbabwe? Hapana hapo zvakawanda zvakanyanya, asi tinongoti tinoshandisa munamato chete pazvinhu zvangu. Hapana chinhu chandinopa munhu, pana udzese mashandiro angu ese waya, hapana chinhu chandinobatisa munhu, ndinozviita ndega ine minamato yangu, zvongoshanda zviri kuda munhu chete, saka ndizvozvo. Alright, aiwada kutendai. Muri Zimbabwe tanga tichitaura madzibaba Moze, kana paine vanoda kuzovabata, nhamba dzavo ndidzo nhamba dziri kubuda pascreen apo, munovabata then moona kuti mungabatsirwe sei kana muchinge mune matambudziko akasiyana-siyana mukusangana nawo. Toda kutendai muri Zimbabwe nekusubscribe nekuti muchingoona nekusapota mavideos edu atinoisa panapa paZim Reality ITV. Kana uchingori kutiona kuYouTube, please don't forget kunozofollowa kuFacebook, unogona search kuti DJ Sparks W. Kana uchingori kutiona kuFacebook usina kufollowa page yetinoiri, gara wafollowa then unoenda kuYouTube unofollowa futi YouTube channel yakanzi Zim Reality ITV. Thank you muri Zimbabwe.